Panguva ino nyika yese zviramba, nhau yekwamabho chinomona iri kutsviriridza pasocial media. Vanhu vese vari kungoitaura, vangombomupa mamwe mazita vachimuti aiwa comrade Maketen, vamwe vachitaura zvakasiyana siyana. Nyatsoratidza pachena kuti accountability munyika yeZimbabwe necorruption aiwa zviri papiki. Panguva ino uchionekwa kunzi vanhu vacho vanoonekwa kunzi uarali vachiuya chisapota mutungamiriri wenyika vachiti toda kuenda naye mu2030 ndo vari kuonekwa vachiita corruption yakadai, vachileka accountability. Panguva ino zvoita kuti vamwe vanhu vadhaute kuti is the president being supported nevanhu chaivo chaivo. Noti wasubscribe like on the bell icon. Tipinda panapa pahendo yaadvocate Fadzai Mahere anobuda anyora achiti the Public Accounts Committee of Parliament of Zimbabwe is meant to hold treasury accountable and ensure public funds are not abused. How can this committee perform this function when Senate President Chinomona is reported by the Auditor General to have spent over $370 renovating $370,000 renovating a home with $130 pillows, $64,000 curtains, and $57,000 verses without even going to tender. We need new leaders. And posted this picture amuri kuona iri rakanzi Parliament and the private home. How $372,000, 260 of public money renovated the Senate's president residence. Anoyachiyonyora achiti total spend kunyuka kunzi $116,000 was spent on perimeter wall, $64,000 was spent on curtains for the lodges, bedrooms, office and staff quarters, 60,587 bedroom upgrades, 57,874 furniture and decors nezvimwe zvakadaro zvasiya vanhu vese aiwa vane ma-question marks. Imbotidza mafunguro enyu muri kudii pamusoro penhau yamabho chinomona. Pinda comment section medu nzwa funguro enyu. Subscribe or like, chit on the bell icon.